As a country, we face a generational transition. Vana vesa vari below 35, they are crying out for help. The country is in a mess. Arusuru, we know we are inheriting a mess. We know this country has been left with nothing. Kazwa muri yeZimbabwe zita rangu ndoitwa Advocate Willard Madzimbamuto, citizen vari kuseke constituency Mashonaland East Province muno mukati menyika yeZimbabwe mukati meZvaranasi. Tati tikurukure takatarisana nema-war veterans edu, ma-war collaborators edu, varwi verisununguko vakabatsira kuti nyika yeZimbabwe tive nerisununguko rwatinaro mukati meZvaranasi. Chekutanga tinoda kutenda zvikuru nemhaka yekuti makatora upenyu hwenyu sechinhu chisina basa. Vamwe vakatofira kuhondo havana kudzoka, vamwe vakatorega zvikoro havana kuzowana mikana yekunodzidza, vamwe vakatoremadzwa even mukati meZvaranasi. Asi kanerombo rakaipa patinotarisa kana patiri kutarisa upenyu hwemakomrades edu 43 years tapinda mukati meindependence. Tarirai misha yemakomrades zvayakaita, tarirai minda yemakomrades zvayakaita, tarisai chimiro chemakomrades zvachakaita mukati menharaunda mukati menyika yeZimbabwe. Mukatarisa even dzimwe nyika even dziri muno muAfrica panova nechiremerera chikuru kuma-war veterans, asi tikatarisa mukati menyika yedu yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka kuma-war veterans edu. Onai matsotsi asina kuenda kuhondo ndiwo vari kudya utesve nehuchi hwenyika, imi makomrades musina chamuinacho. Onai ka even ma-offer letters acho vamwe vari kuramba vachitorerwa. Tiri kuti mukati megore ra2023 tinogona kurigadzira pamwe chete kuburikidza nekuvhotera mukomana Advocate Nelson Chamisa. Vamwe vanogona kuvunza kuti zvino pane kutyisidzirwa kuripo, zvino minda inogona kutorwa, ma-offer letters aya anogona kutorwa, tingaita sei? Hapana kana dambudziko. Mukomana ari kuti tine inonzi Buru Mango strategy iri kumakomrades, yellow mukati green kunze. Misangano yavo endai, zvibhagera zvavo sumudzai, mbeu torai, mafertilizer torai, zvese itai. Asi kana moenda kunoisa X, hapana chinokuonai, hapana chinokutyisai. Isai X pamukomana pamuchaenda muballot box. Shoko iri ngarifambe kuma-war veterans pamuchange muchitaura ma-WhatsApp group menyu, pamunosangana kumisangano, pamunosangana kuma-field day, pamunosangana even pamashops. As ma-war veterans ngatigadzirei nyika tive nechiremerera chinokwanisa kuti chidzoke kumakomrades edu. Ndo zviri kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa. Vari kuti ivo kana mava pamukana, chekutanga vachakupai ma-title deeds kuti muve nesecurity mukati meminda yenyu. Hakuna achatorerwa minda, hakuna achatyisidzirwa zvekare. Zvinokubatsirei, zvichakubatsirai kuti muite even development muchiziva kuti mune a peace of mind muri pamusha penyu. Zvichakubatsirei, zvichakubatsirai kuti munova nehukama even nemabhanga, mowana zvikwereti nema-interest loans ari pasi zvokuti munokwanisa kudevelopa mafarms enyu. Izvo zvinotarirai 43 years tabva kuindependence, tarirai 20 years mapiwa minda iyi iri muchimiro chisina kumira zvakanaka. Asi kana tikagadzirisa nyaya iyi, vaAdvocate Nelson Chamisa vari kuti ivo tinogona kukugadzirirai mova nemaloans enyu zvinhu zvofamba zvakanaka. Zvese izvi kana zvichinge zvaitwa, mosapotwa through modernization yeinfrastructure, tova nema-irrigation schemes, even nyangwe mvura ikasanaya pamunda pacomrade panofanira kunge paine macenter pivot. Kunyangwe mvura ikasanaya pamunda pemakomrades panofanira kunge paine macanals. Torima nyika yoguta, haikona zvokuti mbeu inouya muna December, mvura yanaya muna November, ndiyo yamuna January, top yo yamuna February chibage chatumbuka. Harare yose nemadhorobha voseka makomrades edu kuti vari kurima sora. Nyamba ima hamusi nyope, asi kutadza kutongwa kwenyika kuri kuita kuti minda yedu nenyika yedu iite kunge iri kurimwa sora. Ndo dambudziko roda kugadziriswa mukati megore rino 2023 naAdvocate Nelson Chamisa. Baba,